Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, zita ndiShumbakadzi. Semazuva ese tinokupai nyaya dzinonakidza, dzinotapira, dzinorwadza, dzinosuwisa, dzinogodora, dzinopfodotsa. Nhasi tadzoka zvakare kwaSekuru Mashayamombe. Handiti takauya musuya nenyaya yemwanasikana akastroka. Nhasi tadzoka ndaona mwanasikana ari kufamba. Hatisi kuziva kuti mudare munei umu. Asi ndaona pana sekuru vakatakurwa. Vanove bamukuru vaya vatikamboona vaya vaya ndaona vakatakurwa. Ngatipindei mudare tinzwe kuti zvii zvakanoitika mukati memhuri iyi kwavanga vaenda. Aiwa chakaipa chiri kupisa nhasi. Ndinavo bamukuru vaitaura kuti vari kunetseka chaizvo nekuti chii chiri kuitika mukati memhuri yavo. Kuti munin'ina wavo akadzama nestroke, umwe munin'ina wavo ane stroke, mwana wemunin'ina wavo umwe ane stroke, musikana astroka futi, zvakakonzera kuti vasvike mukati merinodare. Ndinavo nhasi vari pano. Banguru, makadii? Tiripo, makadii? Tasangana zvakare. Ndini Shumbakadzi zvakare. Makadii henyu? Chii chiri kuitika? Ah, ndakazobatwa ndini. Ehe, pane zvinhu zvandakanotorawo kwandakanoendawo. Mushure mekunge ndaa ndine bhizinesi rangu randaiita. Saka ndakaenda kuMozambique. KuMozambique kwandaitora hove, ndaitora hove ndichiisa mubocha rangu. Pandaisa hove mubocha ndakapiwa miti miviri yandaa ndinayo. Zvikanzi mukanoshandisa miti bocha rako richasimukira pane mabhocha ese pamuri kuita mabhocha enyu. Saka ndakatora miti iyoyo ndikauya nayo semataurwa andakaita mhiko yandakapiwa. Ndaiteera ropa remukadzi wangu raiteera. Achizviziva here? Mukadzi wangu anga asingazvizivi. Ehe, mukadzi wangu anga asingazvizivi. Asi pane pamwe paaida kunge atozviziva, but ndaingoita zvekutora zvechitsotsi. Ndotora ropa iroro nemvura imwe yandinayo yandaisa miti, mumwe ndaisa mumvura, mumwe ndoisa muropa. Ndoti kana mwedzi wamutete ndoenda pamararano, pamararano dzemunzira, mwedzi mambaedza kwekwe, ndaka ndisina kupfeka, ndotanga kugeza mvura iye, ndogeza ndiri pamararano, chigeza ndichigeza ndichitaura taura ipapo zvandaida kuti zviitike mubhizinesi rangu. Ndozodzoka nokumashure ndichifamba nokumashure kusvika ndapinda mumba usiku. Usiku mamboedza, ndosvika ndopinda mumba, ndobva ndarara. Banguru, ndanzwa muchiti imimi maitora ropa remudzimai wenyu rikazoguma asingachateveri. Hungu. Saka imimi ndanzwa uchinzi mudzimai wenyu akashaya. Hungu. Ndizvo here zvakaita kuti mudzimai wenyu ashaya? Ah, kuita hazvisi, mudzimai wangu akangoshayawo. Asi imimi mamusingatyi here kuti mudzimai wenyu hamuna rudzi naye, muri kumushandisa ropa rake muzvinhu zvenyu, muurombo hwenyu? Kwete, na hazvisi, ndasingazvisiwo, ndaingoitawo ndingoitawo mari, zvinhu zvaasina basa neni zvese. Makabva mati mudzimai wenyu aguma kutevera makapinda mumhuri? Ndakabva ndapinda mumhuri. Ndokuti zvinhu zvangu zvaida ropa. Alright. Ndakuda kuchiuya pamwana uyu, mwana musikana uyu. Imi makambotadziranei nemwana musikana uyu kana vabereki vake anove munin'ina wenyu namainini? Baba vake ndo mombe dzababa vake ndedzakauya dzichidya mashanga angu andaiunganidza. Ndaiunganidza mashanga angu echibahwa aya. Saka mombe dzavo, vane mombe dzakawanda, ndodzaiuya dzichidya pamashanga. Pandakazotaura vakatanga kundida kunditaura rafu. Saka ndakangotanga kuita ndangotanga kumwana wake. Saka makamuita sei mwana uyu? Ndakashandisa itoto twangu itoto, ndakabva ndati ikoko. Ndokuvafika zvakati. Asi iye makambomuudza here kuti ndine chigumbu chekuti iwewe mombe dzako dziri kudya mashanga? Ah, izvi iye aizviona, handina mutaurira. Because ndaingotyawo kuti chi Aida kutaura taura. Kutaura taura. Ini ndangoshandisa zvinhu zvangu chinyararire. Zikanokuita zvaataka mwana wake. Saka apa gumbo muri kunzwa sei? Ah, gumbo zvinenge zvaanani, vasekuru vakandishandira. Saka chakaitika chii kuti mutange kunzwa kunanzwa kwamamuchiti ndiri kunanzwa? Ah, ndakangorara ndibva ndangoona gumbo rangu kuputika roga rakuita kunge riri kubuda, rakuita matuza matuza matuza, richiita kungofamba famba zvinhu mukati mari saizvo zvinenge kufamba zvinongofamba famba kunge tikunanzva nanzva. Ini ndibva ndangotanga kuchema ndiri mumba kuti gumbo rangu harina kumira. Makabva maziva kuti? Ndabva ndaziva kuti kwatakabva kwasekuru kwekwe. Ndakabva ndaenda kuna hanzvadzi yangu, bva ndamutaura kuti haa, ndaparara gumbo rangu. Kasi munofamba naye hanzvadzi yenyu? Kwete, hanzvadzi yangu tinogara pamwe chete kumusha kumwe chete. Saka ndakangoenda kunomutaura kuti haa, hanzvadzi, ndichengeteiwo, ndiri kurwadzikwa negumbo rangu. Alright. Pane zvandoda kubvunza. Imi maimbofamba kwese uku musingabatwi, chii chaiita kuti musabatwe, kuti muzobatwa nhasi kumwe kwese mamusingabatwi? Kumapostori kwamamuchiti maimboenda, kune vamwe ana sekuru kwamaienda? Hakuna ana sekuru handikuenda, ndaenda kumapostori. Asi mapostori vaingoti haa, mumhuri menyu imomo, haa, imimi itai so, toda kuti kubvisei pane zvinhu zvakaipa. Imimi torai chi muteuro munogeza muteuro, mopiwa muteuro munoisa mumvura mogeza. Asi ndiri ndiri kuita zvinhu zvacho. Imi mamusingagezi muteuro? Ah, muteuro ndaingorasa. Asi mamusingabatwe futi? Ai, ndasingabatwe. Handina kumbobvira ndambobatwa, ndaingopiwa mutemo. Saka kumhuri yeZimbabwe, munoda kudzidzisa mhuri yeZimbabwe kuti kudii kune vari kuita urombo vachinotora mushonga vachiziva kuti mushonga uyu ndewehunhubu hwekutadzira vamwe nekutadzira vaunogarisana navo kusvika pakutadzira mudzimai wako waunogara naye mumba? Ngadzidze mhuri yeZimbabwe kuti mari inokonzeresa, nokuti pari zvino izvozvizvi ndakauraya munin'ina wangu nenyaya yekuti ndaida mari. Mudzimai wangu ndaimutorera ropa rake vasingazvizivi, vakashaya. Ininiwo Kumusha futi. Kumusha, ehe. Ininiwo zvakare ndatova negumbo randinaro randiri kuchema naro nenyaya yekuti mari yacho hapana zvayandibatsira. Ende hamusisina mari. Handisisina mari yacho nokuti ndakanongotorawo zvinhu zvemushonga zvandanga asingazoti zvichasvika kundiitisawo izvozvo. Saka ndokurudzira kuti kumhuri yeZimbabwe vanoita zvemishonga yekunoti vada kuromba, kuromba zvimwe zvezvi hazvina kunaka. Ini ndasvika nazvo pakaipa. Uye zvino ndavengerwa nemhuri yangu yese, hachandida, vanin'ina vangu vese havachandida kundiona nenyaya yekuti ndaida mari. Mhuri yeZimbabwe, riri munzeve rinozvinzwira iri, riri mugapu. Baba vati hurombwa hwatiri kutsvaga, especially generation yechidiki, idzidzo iyi. Dzidziso yakasimba yekuti shanda nesimba. Hurombwa nerimwe zuva hunokupandukira. Zvinganake kwegore, kwemakore maviri, zvinokupandukira. Mhuri yeZimbabwe, ngatidzidzei kushanda. Ngatidzidzei kushanda. Uye tisarambe tichimira paurwere, tichingomira panzvimbo imwe chete tichingoti chipatara, chipatara. Chipatara hachina kushata. Asi mukaona chipatara charamba, imbozamai zvimwe. Nekuti urwere hwese hausi hunobva pasi, urwere hwaakugadzirwa nevaroyi nevanoromba mukati memadzinza atinogara mukati menharaunda. Ndatenda mhuri yeZimbabwe. Munin'ina wakadii? Tiri pedu, makadiwo? Tiripo. Pandakapedzisira kusangana newe, pamwe wakandiona, pamwe hauna kundiona, waidzudzikana. Unganditsanangurirawo here kuti kubva musi wawarwara kusvika nhasi uno chii chakaitika? Kuti ndizive kuti chii chakaitika, ndaingoona zvinhu zvaingouya ndichingoti, ah, icho icho, ah, icho icho, chinhu chichiuya kwandiri icho icho, ndisingatombogoni kutaura, ndichingoti icho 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 icho. Ah, nhasi ndine ndiri kunzwa ndire ndiri nani, ndiri kunzwa nyama dzangu kutambanuka. Wanga uri mumudare, wanzwa kuti baba ndivo veumwe anga akonzeresa kurwara kwako, saka iwe uri kunzwa sei? Ah, ini ndiri kunzwa kubatikana kuti baba vangu vakandidaro. Ah, ndiri kunzwa kubatikana. Ndibaba zvangu, ndoshaya kuziva kuti ndovaitei hangu, ndibaba. Asi ndinongoti ayewa, ndibaba vakandizvara. Mhuri yeZimbabwe, kana muri kurangarira panguva yapfuura iya yatakambosangana, ndivo baba vakanga vakastroka ava, vakastroka nazvino, asi ndivo vekuti inini ndikaziva muroyi ndinomugadza demo. Vaiti izvo hanzi uroyi hauna dhoketi, vaitya kumhan'ara, asi vane zvavaifungira. Nhasi ndinavo pano. Baba, makadii? Takasimba, makasimba vamwe. Hezvoka, chiitiko chaitika nhasi. Ah, ezvino manje ndakuziva kuti ukaona munhu akatanga kuita kana kabhizimusi kake kana musika kana chii kana chii, mutye munhu iyeyo. Anditi ini ndainangiwa kunzi ane AIDS uyu, ane dai dai dai, anditi he anoita izvozvo chichi, handina AIDS, asi wehoyo wayo ndowaindidya ropa rangu. Asi maiita zvevakadzi here vakawanda? Handina vakadzi vakawanda, kungopfekawo zvakanakawo, kungofamba famba uchidai dai, but vanhu vanoti, right, takubatira pano, ndozonzi ane AIDS, asi Baba. handina. Imimi pandakasangana nemi mazuva apera iyi, mairatidza kuti mamakabatikana nenyaya yestroke iyi. Zvamaziva nhasi kuti muroyi wedu ndiningi, akonzeresa izvi ndiningi, ndinokumbira mutaurire mhuri yeZimbabwe kuti imi muri kunzwa sei uye muchaita sei. Ya, inini apa ndanzwa nasekuru ati hanzi kuti inini ndinyatsopora chaizvo chaizvo, nyange zvazvo tikatendedza roho rangu tsinga dzakubuda, handitika, asi wati kana tatora zvinhu zvadharawa, handiti zvatorwa mumusha madharawa, zvakuitiwa zvazvaitiwa pasisina zvinhu, ini ndakufamba. Saka ipapo ndinobata ati ndichaenda kumusha uku nevakoma vangu ava, kuti noti ini ndandiri ndega ndichirwadziwa, avo manje vazobatirwa mwana wavo. Saka tane chiwimbo chokuti takuita chirwirango manje kuti akoma vangu, amaiguru vangu, kana vasina kuti tiende kotora, vamwe vachazobatiwo nazvo futi. Saka takuenda kozviti takudzoka touya kotora sekuru, takuenda ikokuya totora zvinhu zvadharawa. Toita zvopiswa zvoitwa sei ini ndofambawo upenyu hwangu hwatanga. Ndinoda kuti muzivise mhuri yeZimbabwe kuti mukoma ava vanga vari munhu wakaita sei. Eh, akoma ava ndaiwirirana. Aive nerudo here? Aive munhu akashiwa here? Ah, akoma ava rudo charo charo wanga wanaro rudo rwawafungidzira kuti vanokutamba yakati. Not inini shuwa shuwa kana ndikati adhara ndikudawo chakati. Kana ndikati adhara ndikudawo mombe e, mombe yangu ku haina kuita ndipe iwe vanotora yayako zvachose zvichiratidza kuti vano rudo but vachikushandisa saka ukaona munhu ane rudo stereki stereki muchi Mhuri yeZimbabwe hanzi handi vanhu vese vane rudo vane rudo rwechokwadi rumwe rwacho rune ruri kuitira rwekuti uswedere padhuze vanyatso kukushandisa baba vakabatikana baba vati ndarwadziwa asi ndotenda kuti taakuita chirwirangwe dei mwana uyu asina kusturokawo vanhu vaingomira semhuri vachingo ndezvake iye ari kurwadziwa hanzi kushata kwechimwe kunaka kwechimwe nababa ndinotenda baba Ndinoshuvira kuti dare renyu ripedziswe zvakanaka. Totenda. Mhuri yeZimbabwe makadiiko tadzoka zvakare. Muri kurangarira here 3 days dzakarehwa dziya dziya. Nhasi tadzoka zvakare pasekuru. Pachiitiko chiye chemwanasikana watakasiya akastroka tichipesana nemhuri yanzi dzokerai 3 days muchadziona. Nhasi tadaidzwa zvakare. Ndina baba vemwanasikana. wekustroke baba munganditsanangurire chakudzorei zvakare nhasi padare rasekuru chatidzora nhasi padare rasekuru kuti tizive chakakonzera kuti mwana astroke mhm. ndochatidzosa nhasi uno padare rasekuru makanzi imi nasekuru muchanozviona ende akazviita muchanozvidi muchamuona chadyiwa nezvinhu zvake chii chaita kuti mudzoke Chaita kuti tidzoke ka mhm. imhosva yekuti izvo iwo mukoma manje wetanga tiinawo ndiwo wazotanga kuchema muri kumba tiri kumba mhm. eh, negumbo zvekuti kutaura kwatiri kuita zvinhu sefriday havachagari pamwe pavo neimba yakatotsva kitchen yavo mhm. wakaruka vari kutogara kumba kwatete Ndimaona hausi kugara kumba wavo. Back to sender. Eh, back to sender. Tobva zvadii manje? Zvadaro izvo ndipo tasvika kupi kuno. Nawo tasvika kuno ndipo wabva vabatsirwa nasekuru. Vanga vachinyatsoita sei baba? Baba zvavo vachiita manje. Ah, waichema mhiri zvavanga vachiita negumbo ravo iro mhiri zvaiita sei achiita ndiri kunabva nabva ndiri kuita sei hazvanyatsi kunzwisika mushe mushe ba vataura here kuti ndini ndakakonzeresa zvachiitika awataura kuna sekuru wo kuna sekuru iye wari kuna sekuru wataura imimi kumba mune zvamafungiro here kana kuti matoti pamwe varohwa neimwewo stroke yava stroke yechinei ai ndatofunga kuti pamwe istroke ini ndizvona ndiri kutofungawo zveshuwa saka mazvitambira sei baba kuti mukoma wenyu Wamakayamwa naye zamu ndiye akuda kudyirai mwana ndiye akadya futi vamwe ndiye ari kukonzeresa futi kuti uyo ari kudzudzikana adzudzikane futi. Ah ndarwadziwa. Mm -hmm. Ah ndarwadziwa stereki kuti mukoma wangu anga ndidaro here. Mm -hmm. Apa mukatarisa ona hawana chainacho ba. Ha? Ko mudare wangu achiti vane bhizimusi wani? Hapana bhizimusi racho taiona isu. Hapana bhizimusi. Hapana kana rimwe chete bhizimusi tataimboiwa taimboona isu. Amene kuda pamwe asi nani unamsingarioni. Nhasi kana bhizimusi racho. Baba, imimi musi watakasangana pano mwana achirwara. Mm. Imi makanzi gezai, maitya kugeza nemhaka yei? Nekuti ndakatofunga kuti ndimi ini musi iwoyo. Ayo, paya paya manje zvandaiitira semudoko zvinhu zvinotanga kuvakuru handiti ndosaka ndakatati ayo mukoma imimi tangai vakuru indozopedzisira semudoko ndosaka ndandichidaro Ndazwa mudare eh. ivo mukoma wenyu ava vachiti mudzimai wavo mm. vaishandisa ropa rake raaitevera aripi mudzimai uyu? Mudzimai uyu akashaya, oh. Akashaya ichokwadi, akashaya. Saka paingozi ka yamakapara semhuri makaurayisa mudzimai? Ah, tochingoti ichokwadi chekuti yatova ngozi mm -hmm. Eh, sure yatova ngozi yataanayo. Mudzimai adzama ndopavakatanga kupindira ku Kuchichema kutanga kuita izvozvo zvimanje izvi. Mhuri yeZimbabwe ndiri kumerera kubata maoko gumbatira maoko kudai kutya pane zvandaona nhasi. Back to sender itoripo inotoitika. Ini ndakangoti aiwa kungotaura hako kwasekuru vari kungoitira kuti vanhu vabude mudare kuti uchanozviona. Nemamiriro anga akaita mwanasikana iyeye nezvaitika ndakangoti a ah, mastroke. Asi nhasi mwanasikana ari kutofamba. Ah, baba vari kungoridza mhere. Vari kushanyarika ivo ndo vaakuda kunzwirwa tsitsi. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Ngatirambei tiri mudare. Ndatenda. Aiwa, pane zvinhu zviri kundidya gumbo rangu, ndibatsireiwo. Gumbo rangu, gumbo rangu ndiri kudyiwa. Asekuru vari kuti handidi ruzha Gumbo rangu ndiri kudyiwa. Handidi ruzha budo. Ko gumbo rangu musiri kuona here ndiri kudyiwa, ndibatsireiwo. Asekuru vati havadi ruzha muzukuru. Aiwa, ndiri kurwadziwa kaini. Ah, ndiri kurwadziwa gumbo rangu, ndibatsireiwo. Unorwadziwa Gumbo gumbo rangu, wakadya. aiwa, ndibatsireiwo, aiwa, gumbo rangu. Ndibatsireiwo gumbo rangu, ndibatsireiwo. Ndibatsireiwo gumbo rangu. Ah, ndibatsirei gumbo rangu. Ah, ndibatsireiwo gumbo rangu. Aiwa, aiwa, asekuru ndibatsireiwo gumbo rangu. Musaribatsira, rakapedza vanhu iri. Gumbo rangu. Izvezvi tarisai muone uyo hatauri, haafambi uyu, anokamhina uyu, akafa ngarife. Ndibatsireiwo gumbo rangu. Aiwa, aiwa, ndibatsireiwo gumbo rangu, ndanzwa ne. Handidi ruzha budo. Asekuru vari kuti havadi ruzha. Vanhu asekuru. Aiwa kani, ndibatsireiwo asekuru gumbo kani. Wakadii kubvuma paipai Uzobatsirwa pawakazokuedza? sekuru gumbo iro sekuru. Ndibatsireiwo sekuru. Ndiri muzukuru wenyu, ndibatsireiwo. Handidi ruzha budo eh. Aiwa, ndibatsireiwo gumbo. Asekuru vari kuti havadi ruzha muzukuru. Handidi makapinda pane pamatare muchiti hamuna ramunoziva. Hanzi iwe ndiwe kawakaedza matare iwe, vasekuru vachikuudza iwe muzukuru kuti zvaunoita izvi ukati hausiwe iwe. Aiwa, ndaida kuita mari kani wasekuru. Handidi makapinda pano ndichibvunza kuti handina Aiwa, ichatorera. ndaidawo mari Hanzi wasekuru. vasekuru vakatireva kaiwe ukaramba kaiwe muzukuru. Ndakada kuita. Ndinofanira kuita nenhapetape. Ah, ndaida Hanzi waida kuita mari kuedza wasekuru. matare here uno. Ino uri kunzwei? Unonzwei apa? Ndakabata vasekuru. Ndati unonzwei? Gumbo rangu ndiri kudyiwa sekuru. Mune zvinhu zviri kufamba mugumbo rangu. Ndoda kuti mundibvisewo vasekuru. Idyiwa. Uri kunanzwa? Ndiri kudyiwa mugumbo Hanzi vasekuru. unonanzwa iwe nasekuru. Ndinozwawaira kuti hauna raunoziva. Ndakabata vasekuru, ndakaenda kuMozambique. Revera hama dzako, revera hama dzako kuti wakaita sei. Hama dzangu ndakaenda kuMozambique, ndikwa ndakandoromba. Rewa. Ndakanotora mushonga, ndaida kuti bhizinesi rangu rifambe riende mberi. Waida kuenda mwana adi Ndaitora hove kunotora ndichiisa gucha rangu. tutokoroshi. Saka Iwe. ndakapiwa mushonga nomumwe mudhara kuMozambique, timiti tuviri, zvikanzi kamaka mukadzi wako paanotera wotora ropa racho woisa muropa. Revera kuti mhiko dzawakatangirwa ndedzepi. Revera zvose. Woisa mumvura, kamukadzi woisa mumvura. Kana mwedzi uri mutete, ndaienda pakati pemhararano dzenzira, ndokumbamboedza paya, ndotanga kugeza ndisina kupfeka, ndakadzungura, ndodzoka kunopinda mumba, ndopinda kumba nemumashure, svika ndapinda mumba Haunyari. Waenda usina kusimira. ndisina kusimira. Waifamba wakashama. Ndafamba ndakashama sekuru, ndopinda mumba, chinibatsira sekuru. Zvino ndakanhasi unotambura. Ndatambura. Zvandakareva apa iwe wairamba. Aiwa sekuru, kusaziva. Unoti matare pano oda kuuya uchiedza matare uchindiedza pano. Sekuru ngafe. Unoti ndoita renhapetape pano. Ndibatsire. Hanzi waiti nderekutamba naro here vasekuru vachikuudza iwe. Oya uchida kundiedza pano iwe uchiti hauna Aiwa, chaunoziva. ndakabata vasekuru, handabvuma vasekuru. Zvino chinyi chakandaitika? Zvino ipo wakadini ropa rakazodini? Ropa rakabva Hanzi chii rapera chakazoitika sekuru, iwe ropa? mukadzi wangu akazopera kutevera, saka ndakabva ndapinda mumhuri. Zvinoti kumira kwakaita mukadzi wako kuteera ndokwakadini? Ndakazoshaya mumwe munin'ina wangu ndichiparadza. Ndora ndinotirevera mhuri yese kuti ndini ndine rinda nyoro risati rarohwa. Sekuru vaudze iwe muzukuru kuti ndivo vaiuraya vanhu. Une rinda nyoro. Pasina sekuru, saka ndakapinda mumhuri asekuru, uyo akazoponawo ndikazoiwa. Pasadza mazuva matatu muri ro. Iwe wapedza rudzika iwe. Ndinoda kukondesa vekutamba pano. Ndakakubvunza paugerapo kana unara unoziva. Ndakwana gumbo rasekuru. Gumbo rangu rakwara sekuru. Zvino zvino wotora ropa rehaka wapinda muhwama. Aiwa ndakwara sekuru ndibatsirei. Hauna kwauchawana ropa. Aiwa ndibatsirei. Ndiwe woparadza Saka unowana ropa kaiwe rawaiita nezvinhu zvako iwe muzukuru. Ndokuti hama dzangu dzindiregererwa sekuru. Aiwa ndiregererewo. Ndiregererewo hama dzangu. Aiwa ndiregererewo. Ah, ndiregererewo. Unoenda pasi. Aiwa ndiregererewo. Unoparara. Aiwa ndaparara sekuru ndigumbo raparara sekuru ndiregerere. Ndiri kudyiwa- Wopera uchifamba. Ndiri kudyiwa netumwa sekuru apa. Ndiribatsirei sekuru. Hanzi zvakukudya zvinhu zvako iwe uchifamba naasekuru. Ndakabata kusaziva. Zvino uchipangira icho chinokwana chako ichi. Kuti ichi chakanga chirikonzeresa kuoma kwake kwemabhonzo. Ndaitera undiitewo mari vasekuru. Hanzi uchaudza iwe munun'una wako kuti ndiwe wakamuremadza mabhonzo iwe uchiita zvose. Aiwa, Munin'ina wangu ndiregererewo munin'ina wangu. Ndini ndakanga Chaita pamusoro ndakapinda penyu nini. mumhuri asi. Adhara. Ndakapinda Wakatokundikana kakuti muparadze. Kuona so. Eh, ndakapinda mumhuri. Zvino tosimuka ipapo waenda pamwere. Ndiregererewo hama dzangu. Rimwe chete vasekuru, rimwe chete. Handina kuramba ndabvuma ndiregerere hama dzangu. Dora anoreva kuti wakazobva ipapo kwakuendazve pamwere. Pangira ipapo. Hanzi taura kuti ndiwe wainge uchiita mhwere iyi kuti Kuona kutoti iparareka waida kuiparadza. Ndandaendawo kumwana wangu. hanzi ndoropa yekuita iwe naasekuru. Waida kundotora rakare ropa. Zvino iro ropa anotora ndakaramba. Ndikasiya ropa harichike iro. Hanzi naasekuru ndosaka vakati uyu haparare uyu saka wamutora here naasekuru. Ndinoda kutenda dare rino. Ndandapinda Ratiburitsira chokwadi pachena. mwana ndemwandandapinda ndakudyiwa sekuru. Ndapera gumbo ndikudyiwa nezvinhu asekuru. Ndibatsirei asekuru. Ndibatsirei asekuru. Zvinove chizikuru webambo wembwere. Gumbo rapera. Hanzi Achakaoma rushaero. Hanzi achakaoma here shaya muzukuru uyo. Akoka. Akudya zvake ka. Andiro ratakakupangira ni mushure memazuva matatu munokwana kuti muzvionere moga. Vana vasekuru hatiwe here avakataura kuti muchazvionera imi. Ndakarira pano kuti ndikanga ndaridodza iroro mungajembere yake mucheka. Hanzi nasekuru havana here kutaura kuti imi kana chinge chisina kufamba muchatora machira munonga nasekuru. Zvinombondirevera. Nasekuru. Ngafe. Tauda rimwe chete vasekuru. Tauda rimwe chete. Asekuru, ndibatsirei wasekuru. Yati ndombondirevera kuti ndodini naye. Ngafe. Sekuru wakauraya mwana wangu uyu. Ngafe. Ndofira muno here mubatari wasekuru. Zvinero munondotichiroga semhuri. Nokuti nhau inenge iripo. Ndeyekuti inini ndinofanira kusvika pabanya. Ndondobvisa zviripo. Ndiri kudyiwa Nekuti hapana ringaite. Ndikamuparadza ndikasiya zviripo izvi. Ndiri kudyiwa vasekuru. Mungarambe muchiparara. Ndiri kudyiwa Hanzi nasekuru imi ndimi muchanopangana vazukuru muchinge manonzwanana ipapo kuti vasekuru vachaita ripi Batsirei nekuti vasekuru vana vanoda kunopinda mumusha Vasekuru. hanzi ndo mune zviro zvavanoda kubvisa kuti imi munge mumusha menyu pakachena. Aiwa ramataura radzipa Batsirei vasekuru. sekuru. Vana vake vairi vari kuSouth Africa nevamwe vari muno. Takutogara dare pamwe chete nemhuri. Tozotaura kuti sekuru tichadzoka. Tokurukura. Ndibatsirei vasekuru. Ndibatsirei vasekuru. Zvinero chizukuru chako. Iwe ndiwe wakaita baba wangu waripo padambudziko iro. Hanzi iwe kamuzukuru naasekuru ndiwe wakaremadzwa kaiwe mutezo ndiwe wakatangirirwa naasekuru. Ndoda kunge ndichikusunungura iri pano. Asi nhambo inenge iripo. Yekuti ndinofanira kutanga ndakabvisa zviro zvepapo. Oh, gumbo rangu asekuru. Kana ndichinge ndabvisa iye zviro zvake zvaida zveizvozvo zvochitambudza nhasi uno izvi. Ah, vasekuru. Ndori kuuya pano ndokusunungura unoripo. Ah, vasekuru. Hanzi naasekuru iwe muzukuru vanoda kuti iwewe vange vachizokusunungura kuti unge uchiitawo zvakanaka muzukuru asi vachatanga vanotora zviro zvinaiyeyu vachinge vazvibvisa wofurwa nemhepo uchinge wasunungurwa naasekuru. Manzwere akoma. Totenda vasekuru. Ora ndareva kuti imi munondopangana. Monditumira ipapo ndosvika pabanya. Hanzi muchinoudzana ipapo naasekuru. Ndinora ndichaita pano ndichamurapa ronda iri. Ndoda kuti anyamuka ipapo momuisa mudare rehwewo. Ndomurapa ronda iri. Kuti akwanise kunge achiteka iraniro. Ndosvika pabanya sekureva kwandakaita. Ndondobvisa zvinonge zvichinetsa pabanya. Hanzi uyu Ndosunungura hondo iyi. Ndondobira. Yoparara. Hanzi vasekuru vanoda kuti uyu atakurwe achienda umo mudare regomo ndomaachange achinosunungurwa nasekuru kuti vange vachinoona kuti chinyi vagadzirise kuti zviitewo zvakanaka achinge madzokera nayo. Uchamubata ndiye unoshaikwa hapana unomusumudza. Gumbo rangu Hatina basa naye. ndibatsirewo gumbo rangu asekuru. Anoparara, anoparara, anoparara. Hanzi musaite rekutamba nasekuru, vari kuti uyo akaita zvokutamba nematare uyu. Ndiregerere. Vazukuru vonyamuka, momisa mudare regomo. Ndaida kuita Oye, momondomurambira ipo. Ndoda kuti atenge yoga inosvika pane zviro zvake handi. Hanzi iye ndiye achanopangira pane zviro zvake achifamba iye ega naasekuru. Uregerera kare. Unobatana nezviro izvo. Vasekuru ndibatsirei vasekuru. Aika. Aiwa vasekuru ndibatsirei vasekuru. Vasekuru matiregerere. Ah vasekuru. Yeah, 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 yeah. Unanzwa chikwamba iwe. Inopera nekunanzwiwa iko. Aika. Wandoita rekutamba iwe ndichikurevera kuti revera woga. Ndakafe. Hey. Ndakafose. Chiiko chinombonzi chikwambo, chiiko chinombonzi mudumwa, chiiko chinombonzi mushonga? Chakatanga kuva mhuri imwe chete, kuva rwari mumwe chete. Mhuri yeZimbabwe ndatenda. Zita ndiShumbakadzi. Ndisiziva kubuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.